Hazvipiri mushe mhuri yeZimbabwe kuonekwa kunzi aiwa yesterday vakomana vakanga variko kuYouth Day aiwa pakukomemorata aiwa the late former president RG Mugabe. Kuonekwa kunzi mayouths ikoko panapa vakatanga kuuya vachimba masongs aiuya panapa vachiti we are calling for blessed Lunas Ugeza's arrest, zvichitiwa pamberi kana kuti mumeso emutungamiri wenyika. Sanapinda masvika munanyora pana kuti subscribe like watomba bell tipinda pano pamuzimu ayo vanoposta mavideos ane mapictures amuri kuona muscreen ayo muchiona ayo mayouths achiratidza kuti aijamba, vamwe vachichanda pasvika ekuti aiwa ED 2030, vamwe vataura pasvika ekuti aiwa Geza must arrested. Zimba anobuda kunyora vachiti youths call for Geza's arrest in ED's presence. Vanobva post mavideos ane mapictures amuona ataisa in this video. Toona kuti at the same time tiona kuti vakomana vachikola up aiwa for Geza's arrest. Tikuona kuti pane mukomana zvekare aiwa avo involved with this scandal. Aiwa tikuona the journalist panapa toona kuti aiwa apinzwa mamwani Blessed Muhlanga. Toona kuti papost yeZim Live vakomana vanobuda vachimuposta Blessed Muhlanga wachina chiri police launch manhunt for journalist Blessed Muhlanga. Muhlanga works for HSTV, which aired recordings of war veterans who demanded President Mnangagwa's immediate resignation. Police said the incited violence cited law was amended by the Cyber and Data Protection Act. Ndomasvika tiri kuona panapa vakomana naBlessed vari vaviri panguva ino aiwa vari kutotsvakiwa. Vakomana panguva ino tinoona kuti ndo vari kurira panguva ino ende ndo vakakwanisa kuita zvisina kana fiye vasingatombotyi aiwa vakagwinya vakauya vakarepresenta chokwadi chatakuona. Chokwadi ichi chakuvapinza mawani. Imbudze mafungiro enyu muri kundipa pamusoro pechituko chipinda comment section medu. So subscribe or like chinotonda bell icon.